Hondo yazotisvikira Mupolokwane manje. Muri sei zvenyu mukoma? Please kasikaiwo maposta nyaya yangu. Ndoda kuti message iyi kana muverenga inge ichizova sechenjedzo kune avo vachiri kugara munyika yeSouth Africa, kune avo vainge vachiti vanoda kuya kuzogara muLimpopo vachiti ndiko kuchiri nerunyararo, kuno hakusisina kumira zvakanaka. Muri sei mukoma? Please hide my identity. Zita munogona kungonditi Tawanda. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 30 years ekuberekwa. Basa rangu randakange ndichiita muno muSouth Africa ende ndiri kuzvidemba. Ndakange ndichimboshanda kwaZZ nditori nepemiti, but ndokubva ndachizosiya basa ndikabva ndachizotanga kugara kunonzi kuGreenside. Ndaitoona sekunge zvinhu zvakange zvichitofamba zvakanaka. Ndakatanga ndichiita basa rekugera vanhu musoro muGreenside until ndazowanawo chinzvimbo changu chandakange ndava kuita zvekugera musoro muna Market Street. Vazhinji venyu munoiziva Market Street yamunoshandisa kana muchibva kunana Joburg mava kudarika neMupolokwane. Nebo mandakange ndichiita zvekugera vanhu musoro imomo. Saka zvinhu zvanga zvichitofamba zvakanaka. Kumba uko ndakatokwanisa kutotenga kamotikari kuburikidza nekutogera vanhu musoro, but zvinoita zvinhu zvacho so mukoma. Handizivi kuti ndiMwari here kana kuti ndiSatani. Motikari yangu yakabva mukumixa mvura neoil. Apa ndaitotarisira kuti ndikaenda kumba ndobva ndamisa driver ndobva ndatanga hangu kuita inini zveInDrive ndichingoonawo kuti kuZimbabwe kuno raramikawo sei, because pose apa ndanga ndigere muno muSouth Africa. Saka ndakafundwa nadriver akaenda kuna makanika ndokubva ati hazvina kumira zvakanaka, motikari iri kusanganisa mvura neoiri, apa pari kuda mari handina mukoma, mari handitomborina zvachose. Chandakagona kungoita ndechekuti June 30 ndakati kuna madam youchenda kumba, ini ndosara ndichihadhira ndiri kunoku. Pose apa zvinhu zvanga zvichifamba zvakanaka. Madamwo vaishanda vachiita zvemapiece job maIndia, inini ndichibata nekoko, ivo vachibata nekoko. I could not even imagine. Muchinda wangu wandaiwirirana naye munhu wandakatodzidzisa muSouth African kutogera vanhu musoro uye zvekare nekuisa malocks akange asina chaaigona. Saka akange ari mwana wepamba pandakange ndichigara muGreenside. Pandakatanga kugara muGreenside ndakatongomunzwira tsitsi because ainge akatongosiyana nevamwe vapfana vanoita zvenyaupe, plus aitwa zvebullying nezvimwe zvevakomana zvichimuti usaenda kubasa, unoda kuenderei kubasa, uyatite zvekurobha tiri pamwe chete. Ndikabva ndatanga kumudzidzisa kubata chigero, kugera mastyles akasiyana siyana. Ndiye munhu akatondidzinga pachisport chandakatotanga kutoshanda naye, because ndaiti makuseni ega ega ndaimubhadharira kombi, kudzokera kubhadhara kombi kusvika ava kukwanisa kuzvimiririra ari ega. I was treating him like my own young brother. Saka akakasika iye kubuda. Ndichizosvikawo patakange tichishanda muna Market Street akabva anditi what are you doing here? Ndakabva ndati ndauya kuzoshanda. Akanditi don't unpack your things my brother, unofanira kuti ungochidzokera kunyika kwako. I could not even believe mukoma kuti munhu wandaishandidzana naye, munhu wandaitodzidzisa inini. Saka pose apa tanga tava kungohadhira zvedu mukoma. Kubva muna June kusvika pari zvino kwanga kuri kungohadhira, because ndanga ndakazoshifta ndikabva kwandainge ndichishandira ndokubva ndatanga kushanda somewhere else, but muchirimo muna Market Street. Saka zvamanje manje mukoma nashe pari kupisa, because tanga titori nekachinzvimbo kedu katanga tiri kutoita zvekutogera macustomers mamwe avo atinofonerana nawo. Saka mukoma nashe current update Mupolokwane hazvina kumira zvakanaka. Kana uri kubva kwaunenge uchibva uchiti kuya kuzohasela Mupolokwane mutown achitombomira, especially kana kuri kudowntown. Kune avo vanenge vari around vanofarira kushopa downtown, chimbomirai zvamanje manje, because vari kungotageta maareas avo avanotoziva kutoti vanhu varombo vanowanikwa ikoko kudowntown, ende hazvina kumira zvakanaka. Kudowntown mukoma hakusisina vanhu, kwaiva netimu rakawanda raita zvekutengesa madomasi, zvekuhodhesa, vaita zvekugera vanhu hakuchina Mupolokwane. Kwangosara vamwewo vanongoshandawo tumwe tumabasa turi bhoo. Uye zvekare pose apa mukoma ndanga ndiri kushandisa application, kana muchiziva
inonzi Waze. Saka chiapplication ichi zvachakanakira kunyange uchitofamba netaxi, utori mutaxi mako unenge wakatochibatidza, chinotokuratidza kuti route iyi haina kumira zvakanaka. Kunyange ndichitofamba mutauni, chinotokuudza kutoti ukaenda kudowntown kunzvimbo kwakati kunogona kunge kutori nematch and match, uye zvekare kana mapurisa chaiwo kana kuri kunzi panenge paine maroad block. Saka kune avo vanenge vachiri muno muSA, unongoenda unodownloada chiapp ichocho ombochishandisa zvaizvezvi because hazvina kumira zvakanaka. Inini mukomanashi ndanga ndiri kungoshandisa hangu Waiver, but vakatotaura kuti nyangwe ane permit nyangwe asina, kwatiri mose makangofanana, ende maNigerian hamusisina, mashops emaNigerian akawanda akavharwa nekuda kwaizvozvo. So mukoma, I am reporting live. Kana kuine munhu ari around in Polokwane anokwanisa kutokonfirma kuti Market Street mataisiraramira, isusu taita zvekugera vanhu musoro, hamusisina vanhu, mufunge zvenyu. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa mukoma vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, zvinopisa tsitsi. Hanzi basa ravakange vachiita, vaita basa rekugera musoro hanzi muna Market Street. Saka pari zvino hanzi muri kupisa, ende kana uri around, uri munzvimbo yePolokwane, hanzi make sure kuti you avoid zvimastreet zvakaita sana Market Street, nekuti ivo vatori neWaiver, but vakatoudzwa nevanhu vamwe vavakadzidzisa basa kuti isa hatina basa nazvo zvekuti une permit, hatisi kuda kungoona any foreigner TCA nenyika yedu. Saka hanzi kana uchigara kuma extension futi hakuna kumira zvakanaka. Hanzi apa ndiri kutsvaka mari yekuti nditsvake imba somewhere kunogona kunge kuine runyararo. Hanzi tinenge tichingoriska, tichingopindawo mutown, tichingotsvakawo zvinzvimbo zvekuti tinogona kuramba tichiita basa redu rekugera vanhu musoro. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Kwamuri ikoko kuri sei, tipeiwo maupdate. Makatosvika kumba here? Mava muZimu here? Kana kuti muchiri muSouth Africa? Kwamuri muri kugona kushanda zvakanaka here? Regedzai tibatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Inini zita rangu ndinoitwa Linda, uye zvekare ndiri mudzimai ende ndine makore 44 years kuberekwa. Murume wangu akabva mukutenga Raptor, haana kana mazuva abva mukutenga Raptor. Chakangondibhowa ndechekuti iye akabva aenda nemotikari kuna vamufundisi. Apa pakatokanganisika miko. Ndofanira kuti ndinge ndichienda kuTanzania. Handizivi kuti kana ndikaenda kuTanzania ndichanonzi kudii, but ndainge ndakanzi kana toita mari neng'anga yangu yakandibatsira, because inini ndakaromba. Apa ndiri mukadzi, kuromba kwandakaita ndakaromba in secret, murume wangu asingazvizivi. Saka ndakaudzwa macondition andakapiwa, iwo anoti kana ndikazonzi ndaita mari ndikatenga mudziyo wandatenga, ndinofanira kutanga ndambotravela ndoenda kuTanzania ndinotenda midzimu yasekuru avo vakandirombesa veko kuTanzania ikoko. Zvino murume wangu akaita madhiri ake, ndokubva anotenga Raptor. It was like a surprise. Ndokubva ndakwira mumotikari akati let us just go out tichitesta motikari. Saka tichidriver kudaro ndakabva ndamubvunza kuti ava kuenda kupi, because tainge tava kutorasikira kumasaidi kunogara vamufundisi. Akati let us go and see papa. Ndokubva tatoenda kwavamufundisi. Mind you, ndachinja model yemotikari because handidi kuti vanhu vange vachizobata nyaya yangu. Tasvika kumba kwavamufundisi, akabva atopa vamufundisi make, akabva ati baba, chimbonzwai motikari kuti inodhuma sei. Ngava kutotaura paya nyaya dzevanhurume. Saka vachitaura kudaro ndakangonzwa maungira munzeve dzangu, ndikatoziva kutoti zvatodhakwa. Motikari iyi ndanga ndisati ndaizivisa kuna sekuru plazi, ndanga ndisati ndadzokera kuTanzania kuti ndige ndichinonotenda. Saka murume wangu akangondibvunza kuti kuwakagumbukei. Ndakangogumbuka mukoma nekuda kwaizvozvo, because he does not know the damage that he has done. Saka murume wangu achizonzi aita mari. Munoziva kuti chakaitika chii mukoma? Kwaanoshanda kumaini vakaita rombo rakanaka, vakanhonga goridhe rakawandisa.
iye haatombozvizivi kuti goridhe iroro ravakanhonga harisingori goridhe njemu, igoridhe revaridzi, because mishonga yandakabva nayo kuTanzania ndiyo yakaita kuti vange vachikwanisa kuzonhonga goridhe rakawanda kudaro. Saka ritori nevaridzi mukoma zvekuti kana ndikasaenda kunotenda ndinogona kutofirwa nevana vangu vose. Ende ndakatoudzwa kuti vana vangu mushure mekunge vafa inini ndichazotambura zvekuti kana nyika yose ichasvika pakundinzwira tsitsi. Murume wangu andiparadza, mukomanashi andiparadza, ndakange ndisingafungidziri kuti zvinhu zvanga zvichazodai. Mishonga iyi ndakazanganisa nevhudzi reumwe mwana uyo anodzidza pacreche pangu, because pose apa ndanga ndiri kungoita zvekungotengesa maflea market ndichienda kuTanzania ndichienda kunohodha. Saka ndakazoti pane imwe trip taenda kuTanzania nevamwe amai avo vandakange ndichiwirirana navo. Amai vavo ndikangoti inhubu. Ndakavaudza kuti ndakange ndichinetsana nemurume, but not like tainetsana because murume wangu anochita, no, murume wangu haachiti, but kungonetsana in general. You know, mukadzi ukava iwewe unenge uri the hard working person, saka zvinozonoti netsei pakunogara paya. Saka nemurume takatanga kunetsana daily nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Saka ndakabva ndati tiri muroad ndichitotaura nemukadzi wandati ndinowirirana naye, tikutotaura paya paya ndokubva ndati ndiri kunetsana kumba nemurume wangu. Vakabva vati ivo vane n'anga yavanoziva inogara muTanzania. Ndokuenda kwandakaita kun'anga. Taenda kun'anga kuya pfungwa dzangu dzakange dzisingambofungidziri kuti ndaizogumisidzira ndazoromba ini. Ndapinda mumatare zvakanaka paya. Mushure mekunge ndapinda mumatare vakabva vatanga kutaura neni, vakabva vati vainge vaine zvavainge vachiona pamusoro peupenyu hwangu. Ndakabva ndavabvunza kuti zvakange zviri zvii izvozvo zvavainge vachiona pamusoro peupenyu hwangu. Vakabva vati vainge vachizviona kuti ndine rombo rakanaka, ndakazvarwa ndiine lake rangu randakazvarwa naro, asi dambudziko rakange riripo nderekuti pakange paine munhu uyo ainge achindisungira chiraramo changu. Ndakabva ndavabvunza kuti zvino munhu ari kundisungira chiraramo changu ndiani? Munoziva kuti n'anga dzinotaura zichita sekunge madimikira so. Saka vakaratidza kuti vakange vasingadi kundiudza kuti munhu iyeye ari kundiganyira upenyu hwangu kuti husambofa hwakafamba zvakanaka akange ari ani. Vakabva vati kwandiri asi chandinongoda kungoita ndechekuti ndinge ndichingokubatsira chete. Vakabva vanditi ndiripi business rausina tarisiro yekuti unoda kurana business iroro? Ndakabva ndati munorevei? Munoreva kuti business rekuti handimbofi ndakawana mari here? Vakati kwandiri business raunoti iri business muupenyu hwako haudi kana kurirana. Ndakabva ndati business randisingadi ibusiness recreation kana kuti chikoro, because inini zvekutamba nezvana handitozvifariri ende noise chaiyo handitoifariri. Vakabva vanditi alright, ndo business rauri kuti haudi kurirana iroro? Ndikabva ndati hongu. Vakabva vanditi funga zvekare rimwe business. Ndikabva ndati business remasupermarket handione sekunge ndingazvigona ini zvekurana masupermarket. Vakabva vanditi funga zvekare rimwe business. Nderipi rimwe business raungati iri haungadi kurirana business iroro? Ndikati maybe nezvekutengesa motikari zvinenge zvichida munhurume. Vakabva vanditi pamabusiness iwawo awandiudza ari matatu, nderipi business raunoti haungambofi wakada kutanga kambani uchirana business rakadaro? Ndikati zvevana izvi handizvifariri hangu, kana kumba kwangu noise chaiyo vana vanotozviziva kuti handifariri zvenoise. Saka vakabva vanditi kana wadzokera kuZimbabwe ndoda kuti unge uchitsvaka nzvimbo yokuti unovhura creche. Ndakabva ndati ehoi zvakanaka isekuru. Vakabva vanditi asi creche iyi ichange ichizova nzvimbo yekuti ndipo paunenge uchitoti matare ako kana uchida kutaura nemidzimu yangu. Pacreche pako ipapo ndipo patinenge tichikwanisa kuzotaura tose tichitopinda mumatare, ini ndiri kuno iwewe uriko ikoko kunyika kwako kuZimbabwe. Ndikati zvakanaka isekuru. Vakabva vanditi kana watanga creche iyi mwedzi umwe chete uchaona kuti
pachauya vanhu nevana vavo vakawanda. Vamwe vachatobvisa vana vavo kubva kune mamwe makreshi vachivaunza pakreshi pako. Vamwe vachange vachitotravela kubva kure chaizvo vachizounza vana vavo pakreshi pako. Asi kana waita mari, pose paunenge waita mari mwanangu, ndoda kuti unge uchizodzoka kunoku, nekuti kana ukasadzoka kuno zvinhu zvako hazvizombofi zvakakufambira zvakanaka. Unogona kuzoita urwere hwepfungwa, unokwanisa kana kuzorasikirwa nevana vako, nekuti midzimu yangu iyo hainzwiri munhu tsitsi. Kana ndakuudza zvekuita, chandinongoda kuti tirambe tichingowirirana. Unofanira kuti unge uchitevedzera zvose zvandinenge ndataura, nekuti zvandinenge ndataura inini zvinenge zvichitobva kuvadzimu vangu. Hapana pandinongokuudza chinhu ndoti kana ndikakuudza chandakuudza then wobva waregedza kuchiita, then tobva taregererana panyama, because midzimu yangu haina nguva yekuregerera munhu wenyama. Saka ndakabva ndati ihoi zvakanakai, pose pandinotenga mudziyo ndinofanira kudzoka kuno kuTanzania. Kana ndikatadza kudzoka kuno kuTanzania in time, ndinofanira kutanga ndazvipira mumatare ndokuudzai kuti ndatenga mudziyo. Kuzvipira kwandinoita mumatare kana ndatenga chandinenge ndatenga, sepatakabva mukutenga stand, ndinoenda pakreshi pangu. Kana ndasvikapo hunenge huri usiku, ndinobva ndabvisa nhumbi dzangu, ndobva ndatsvaka classroom yekuti ndinopindamo, ndobva ndadzima light. Kana ndadzima light, ndine chitoyi chandakatenga chakaita shape yesikarudzi yemunhurume, mose munozviziva zviya zvinovibrate. Ndobva ndatanga kuita bonde. Pandinenge ndichiita bonde kudaro, ndinotoona murume wechikuru akaita mudhara anobva apinda. Murume iyeye anobva atanga kurara neni. Saka ndizvo zvikwambo zvacho izvozvo zvekuTanzania zvavanoshandisa sekuru ivavo. Saka ndo zvinouya zvobva zvarara neni. Pandinozotopedza kutoita bonde ndichizviita nechitoyi, pandinozotarisa ndinotoona kutoti musikarudzi mangu munenge muchitobuda hurume chaiwo hwakatokora hwemunhurume, asi hunenge hwakaita kunge yellow som, kunge hunenge huine hurwa. Saka ndozvavakandiudza kuti uchingobva mukutenga mudziyo ndozvaunofanira kuita, then wobva wagadzirira kuti unge uchizoya kunoku kuti tinge tichizozadzikisa uye zvekare nekuzosuma kumidzimu kuti ndo zvakaitwa izvi nemwana. Mwana akatenga mudziyo wakati. Kwandiri ndakaona sekunge zvakange zviri nyore chaizvo, nekuti ndakaudzwa kuti mari yacho yandichange ndichizowana inenge iri mari yekuti inenge ichingonyuka ichingobva from nowhere. Ndikati zvakanaka zvakadaro. So mukomana ndakabva ndachizodzoka kuZim, ndadzoka kuZimbabwe, ndakabva ndachizoudzwa kuti ndige ndichinyora mazita evana vose mushure mekunge taona kuti klasi yedu yainge yazara, because takatanga neklasi imwe chete. Saka ndakabva ndachizoenda kuTanzania. Pandakaenda kuTanzania ndainge ndiine mazita evana vose uye zvekare nemapicture, because takavatora mapictures. Saka ndakaenda, ivo sekuru vakabva vachizosarudza umwe mwana. Mukomana uyo wavakati akatozvarwa aine zilake rake nechekare. Saka vakabva vati kwandiri, uyu ndiye watinofanira kuti tinge tichizoshandisa. Ndakanzi ndinofanira kuveura vhudzi rake. Saka ndakazomugera mukomana, asi ndakamugera zvekuti zvisazoonekwa kuti mwana uyu agerwa. Ndokubva ndaba vhudzi rake kudaro, ndakadzokera naro kuTanzania. Asi pandakafamba ndiri mubhazi kubva muZim kusvika ndasvikako kuTanzania, vhudzi remwana iyeye ndainge ndakariisa muvhudzi rangu rekunzvimbo kwakavanzika. Ndakatogara mukomana mwedzi wose ndakamirira kuti vhudzi rangu ringe richizokura. Rakati rakura kudaro, then ndokubva ndachizotora vhudzi remwana iyeye rainge risina kuwanda, ndokubva ndariisa muvhudzi rangu remunzvimbo yakavanzika. Ndikabva ndaenda kuTanzania. Sekuru vakasvika vakabva vandivevura vhudzi vari ivo mbune, vakandibvisa vhudzi rekunzvimbo kwakavanzika vachisanganisa nevhudzi remwana iyeye, ndokubva vanopa midzimu yavo. Vakandiudza kuti nguva zvino yainge yakwana kuti ndinge ndichizova mbinga, asi ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizobreka mitemo yavo. Ndakadzoka zvese izvi ndichizviita. Munhu one anongozviziva ndeamai avo vakandibatsira, vandakaenda navo ndikanoromba. Saka tadzoka vakandibatsirawo, ndikabva ndatangawo tumwe tumabhindauko on the side. Murume wanguwo kumining kwake zvaingovawo zvekiyakiya zvekungotiwo semhuri tinge tichingowanawo kungoraramisawo vana. Paakazodzoka mukomanachi, murume wangu akatanga kubata mari inotyisa, mazvenzwa imi, kusvika achizononga
goridhe iye nevakomana vake avo vanomushandira, because iko zvinozvi ava kutongoita zvekungosponza migodhi. Goridhe rakabudapo mukoma rainge rakawanda, saka ndokubva anotenga rapta yake. Zvino murume wangu azondiparira manje. Vana vatakazvara vanogona kungofa anytime. Iniwo wacho saamai ndatarisana zvino neurwere hwepfungwa. Ndiri kufanira kuti ndige ndichidzokera kuTanzania. Kana ndaenda kuTanzania handizivi kuti ivo sekuru vachanonditonga sei. Vakangoti chingouya kuno, kana wauya kuno tobva taonesana iwe wava paground. Handizivi mukomanachi kuti vachanonditi kudii. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Muri kuenda rini kuTanzania kwacho ikoko? Muri kuenda rini? Tiudzeiwo tigare takamaka mazuva pakalenda. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Anzi ndaparirwa motikari yaisafanira kunge yakadhiraivhiwa na vamufundisi first ndisati ndaenda kuTanzania. Strange things indeed they do happen in this world. Apa murume hanzi ari kutenda Mwari zvisingaiti, achiti Mwari ndimazoita kuti ndige ndichizopfuma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Yo, zvakaoma. Hanzi mukomana chimuri sei, please post my story makavika uchitupa changu. Ininiwo ndichati ndiri muzukuru weumwewo akange ari muimbi, but upenyu hwake hwazodhakwa manje. Saka regai ndikuudzei chinokonzeresa kuti muimbi uyu asakwanisa kuenderera mberi nekeriya yake. Kudzinza rekwedu mukomana kune mweya wengozi. Ngozi iyi yakaparwa makange muri mugore ra1987. Zvinhu zvemufamily, masecrets emudzinza awa. Vamwe vakatozvarwa zvaizvezvi havatozvizivi, but kudzinza rekwana sekuru vangu, nekuti ndisekuru vangu muimbi iyeye, mwana wehanzvadzi yaamai vangu, but vamwe vanasekuru ava havatozvizivi kuti kudzinza rekwavo kune mweya wengozi. Saka ngozi iyi kuparwa kwayakaitwa yakaparwa nababa vangu vachibatsirana nanatsano vavo. Izvi zvekutorera varungu land zvakatotanga after independence. Saka vari muveteran kudaro kwatakakurira isusu kwatinobva kwakange kuine umwe murungu airima zvisingaiti, but murungu iyeye akaurayisa makomrade akawanda. Ndidzo type dzevarungu vaya aigona kunorasa kana chikafu musango, but chinenge chiine poison. Even after independence akange achizviita. Aigona kungonorasa mombe inenge yakatobayiwa mainjection. Aigona kungoita zvimwe zvinhu zvekungoti munhu mutema ange achifa. Saka vanhu vemunharaunda vainge vaneta naye. Baba vangu ndivo vakazotungamirira vanhu, vakaenda paprazi paya ndokubva vamudzinga. Akangobvapo paprazi asina chaainge ainacho zvake. Zvino pakange paine vanhu vainge vakawanda, vainge vari vekumozambiki, vekuna naMalawi. Saka vanhu ava vakazotanga kushandisiwa nababa vangu. Mukomana achi nekuti murungu uyu paakadzingwa pakange pachitori nezvirimwa zvainge zviripo. Saka vanhu vaya vakabva vanoshandisiwa nababa, vakanyeperwa kuti kana takohwa then tinobva takupai mari, prazi roramba richirana. Saka baba vangu vakazoti vaendesa zvinhu kumarket, mari haina kuzobuda. Vakatengesa matrakta, maharvesta, zvose zvakange zviripo. Vazhinji vakange vachigarapo vakange vari mabva kure vakazongodzokera kunyika dzavo, vamwe vakanotsvaka mabasa somewhere else. Asi pane mumwe mudhara uyo akange ari cook ndiye akazosara agerepo because aingogara main house. Saka baba vangu vakazoenda vakanomurova, vakange vambomuudza kuti iwe chibva pano, but kwekuenda akange asina kwekuenda mudhara iyeye. Vakabva vanobatsirwa nanatsano vavo, hanzvadzi dzaamai vangu, vakarova mudhara uyawe wekuMalawi. Vamurova kudaro zvinonzi vakabva vaenda vakanomukandira mudhemu iro rakange richinzi rainge rakazara makarwe, because ikoko kwakange kutori neumwe murungu aita zvekupfuwa makarwe. Saka vakatongopoya vakapinda mupurazi rake ndokubva vanokanda
mudhara iyeyo wavakange vauraya. Saka isusu mukukura zvinhu zvataituudzwa nababa kuti zvakatoitika ende vakange vasingamborambi kuti zvinhu zvakadaro zvakaitika. Fast forward, baba vangu vakabva vachizotorana nevamwe tsano vavo, vamwe sekuru, vakabva vaenda kuZambia. Vaenda kuZambia, ngozi yainge yanetsa. Zvavakaita vakabva vachizozviprotekta ivo, vachiprotekta vana vavo naamai nesu isusu nevana vedu vatainge tichazozvara. Sekuruwo vakabva vazviprotektawo kudzinza rekwana amai, vakazviprotekta vari ivo nevana vavo. Ndokubva vachizoudza ngozi yayo kuti vainge vaipa permission kuti inge ichizoita zvainonzwa kuda nevamwe vose ava. Pakaitwa mhiko dzimwe dzandisingazivi hangu kuti imhiko dzipi, because ipapo ndakange ndichitori mwana mudiki chaizvo. Saka mushure mekunge vana baba vabvako kuZambia, ndipo pakabva pachizofa vamwe sekuru ivavo mukoma vakangofa vakagara vachiverenga newspaper. Vakange varipo vaitofungidzira kuti munhu ari kuverenga newspaper rake, but munhu ainge atongofa. Kutongofa munhu asina kutandadza, asina kuita sei. Pavakazonzi nevamwe mbuya, hei, ko muri kuitei chinguri magarapo makangobata newspaper renyu? Ndobva vangonoti d pasi. Vanhu ndokutoona kutoti ko munhu changa chatova chando nechekare. Saka vanhu vakati kuti kudzinza rekwedu isusu nekudzinza rekwana amai, vanhu vakawanda ndo mafiro avo avanongoita. Inogona kungonzi istroke, munhu otongofa, munhu anongostroke obva atongofa same day, nekuda kwekuti vanhu vakarasirirwa mweya wengozi. Saka zvinoitwa nemuimbi, kana kuti zvaiitwa nemuimbi iyeye mazuva awo paakange achiri popular, zvinhu zvandinotoona ndega uye zvatinotoona semhuri kuti mweya uya wengozi ndiwo wagara paari. Ende nekufamba kwenguva munogona kuzongonzwa zvichinzi kune umwe muimbi akange ambori muimbi aiva famous azorepa kana kuti auraya. Sezvandataura kuti iyi isecret isingazivikanwe nevanhu vose vemudzinza. Vazhinji havatozvizivi kuti izvi ndo zvakaitika. Apa munhu anonzi akabaya mundara iyeye wekuMalawi pahuro ndivo sekuru vainyanya kutotevererwa nemweya wengozi, avo vakazoenda nababa vangu kuZambia vachinonovharavhara mweya wengozi. Ngozi iyoyo mukomanashi yakatopiwa vanasikana. Vatoriko vanasikana vakatoti one day vaitonzi uyu anofanira kuti ange achizova mukadzi wengozi. Vamwe vana amainini vangu vakaenda kuna naAustralia uko. Iko zvinozvi munhu atokura, but haana kana mwana. She has never been married, and kufamily kwana mama manakiro avakaita vana amainini ivavo. Munhu kana akanzi mukadzi uyu she has never been married in her life, anotoshaya kana murume, anotoshaya kana boyfriend, unogona kuti kunyepa nekuda kwerunako rwavo rwavainavo. Vakatoti kuti vamwe vatori nemazita awo ainge akanyorwa. Baba vangu vaishandisa newspaper. Kana nguva yekuti vanhu vange vachifa kana yakwana, vaigona kutenga newspaper sanhasi. Newspaper iroro vozorishandisa kana after 2 years pavanenge vachida kuti munhu ange achifa. Zvavaita vaiti kana vatenga newspaper sanhasi, then gore ravanenge vaona kuti vava kuda kuchekeresa, ndo pavaizongogara zvavo panze vakapfeka maglazi avo nepeni yavo yered. Apa newspaper iroro pavanoritenga vanenge vanyora mazita evanhu vose, shortlist yevanhu vavanenge vachiti vanhu ava vanofanira kuti vange vachizofa. Kana nguva yakwana manje ndo pavanongovhura newspaper. Kana vavhura page papage apo pekuti vanenge vakanyora zita rako, unotongofa chete gore iroro, unotofa. Ende kazhinji kacho vaigona kutoitika baba vangu vachiri kutoverenga newspaper iroro, because vaiti kana vakavhura newspaper vaingoramba vachingodzokorora papage iroro, vaisaverenga mamwe mapage. Page ravanenge vabata rinenge riine zita remunhu wavanenge vasarudza kuti uyu ndiye anofa, vaingoramba vachingoverenga vachidzokorora. Vaigona kuita musikore wese wezuva vakangobata newspaper ravo, vombonogara mumotikari vachiverenga, vombogara pasi pemumvuri wemuti vachiverenga, kana kufamba vachiita sekunge vanoverenga zvavo newspaper. Maizongonzwa zvichinzi kuna amainini nhingi vangodonha
kuna sekuru Nhingi vangodonha vabva vafa. Zvaiitika mukomana chizvaityisa. Hanzvadzi dzababa vangu mafiro adzakaita dzaityisa. Pane vamwe vatete vangu avo vakatyisa. Umwe nesi akavatiza mushure mekunge vatanga kutandadza. Hanzi nesi iye akati handisati ndakamboona munhu anotandadza zvinotyisa kudaro, akatiza mavakange vari. Vakafa zvinorwadza tete ivavo, vachiti vakange vachiona vanhu vakange vaine miseve vachida kuvabaya nemapfumo nemiseve. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi muchazongonzwa zvichinzi kune muimbi abata chibharo, kune muimbi auraya munhu. Hanzi mweya wengozi ugere paari. Iyi isecret yemumuri. Strange things indeed they do happen in this world, akomana.